Cindy. Ndino ndakasanga Cindy. Auya mdana mambo. Ndauya mdalera mambo wese. Ndakamanyarira mapita Mtematsaga. Ndakamanyarira mapita Mtematsaga. Ndichida mari yangu $200. Ndichida mari yangu $200. Ndataura chokwadi changu chese. Ndataura chokwadi changu chese. Ndataura magondo sungwa nemhosva. Ndataura magondo sungwa nemhosva. Mwari vandinzwe. Mwari vandinzwe. Ndinizondinzwa. Ndinozopita Mtematsaga. Ndinozopita Mtematsaga. Ndauya mdana mambongezi. Ndauya mambongezi. Ndichidaira zvindomhanarwa naTsindi. Ndichidaira zvandimhanarwa naTsindi. Ndataura chokwadi changu chese. Ndichataura chokwadi changu chese. Ndataura magondo sungwa nemhosva. Ndarayeva nemhando sungwa nemhosva. Mwari vandinzwe. Mwari vandinzwe. Ndinizondinzwa. Ndinizondinzwa. Right. Vatsindi, Mtematsaga here makati muda kutaura nako nderidare. Taurai dare nawo Mtematsaga kuti tinzwa. Ndakasvika kwaMtematsaga ndabatwa ruoko naofisi. Ndakasevenza pano pachihuto pano pamuzi Rupenya. Ndasevenzapo uyu wakandibata ruoko akaona kutambura kwandakaita ndichivenga mari dzangu ipapo. Ndobva anditi auya kuno ndikurakidza panoperera nhamo dzako. Ndobva ndafarawo chaizvo ndikati ndikuenda kunorakidza panoperera nhamo dzangu. Ndobva ndaenda muofisi mevava ndaenda muofisi mavo ndokunditaurira zvavanoda nzira dzavanoita nadzo. Ndati ine zvakanaka ndokubvisa tumafi twacho twavaireva kuti nyaya dzangu dzifambe zvakanaka. Ndikati endawo chaizvo ndichiona sevana vanochagona kundibatsira. Ndikati inini ndichabatsirika chaizvo. Ndokuramba ndichitevera. Ndonzi uyai mangwana amazouya kupera kwemwedzi. Ndichiuya kudaro kubva 2020 ndichiuya kusvika pama-elections anonzi emakanseras. Ndobva ndasvika kuofisi kwavo vachinja ofisi yavo yava kudhuze nekutsime. Ndatsvaga ikoko ndavashavadza aiwa vanhu vanotsvaga pavako. Ndobva ndarayirwawo zveshuwa ndikasvika. Ndasvika ndobva ndasvikawo muofisi mavo zvakanaka. Ndokutaudzana navo zvanzi no mukuru. Ipapo ndakaona mune vanhu ivo vanga vasipo zvanzi no mukuru. Inini ndiri kuma-elections. Saka kana ndichikambena zvoda ndiripo. Ini ndozvina ndotaura nemi. Ndigare kuno unozviziva zvanzi zvakanaka ende ndichakufonera. Ndobva ndaenda. Ndobva ndagara mwedzi miviri. Ndobva ndadzoka foni hapana. Ndadzoka ndaisawira. Foni iya yawakati uchandifonera zvauchina kufona. Zvikanzi izvo amai ava havabhadhari. Saka ndikunisana navo. Vandituma kuti ndiende kunosunga mumwe munhu kana ndapuhwa mari ikoko ndo yandichazouya ndokupai. Ndikati saka inini ndakasevenza. Chandanga ndichida baba ndechekuti zvakaitika zvese zvakaitika nhasi nyaya yamaunzana nemurume uyu ndeyekuti nyaya yandaunzana nemurume uyu ndokuti ndakabata iye futi murume wakandisa kwavari. Ndikati shamwari nditora mari dzangu ndimana vanhu makadya mari dzangu ndwakanditorao ndiendesa naMtematsaga. Ndobva auya neni pana amai ava. Inini handazopinda. Inini handisi kuziva nyaya yenyu kubva gore reo kusvika nanhasi. Ndikati hongu handisi kuziva nyaya yenyu. Kana akadya igarega ndibvunze. Ndobva aenda kuna amai vava pahotera. Zuva akabva auya kwandiri achiti zvanzi akapohwa. Ndikati saka iwewe ndakuenda newe kumapurisa. Zvanzi musaende neni kumapurisa. Regai ndikurakidzei pano padhuze patinopatimire pana chifu. Ndikati waita zvakanaka. Toti madzimambo anogatirwa naMwari. Madzimambo anopiwa njere naMwari. Kumapurisa unotonetsa. Apa pawandiudza ndo pandakuenda. Ndakauya ndakafara zvikuru. Nanhasi ndakafara zvikuru. Ndondoziva kuti kana ndapinda mudare zvese zvichataurwa naMwari. Vanopiwa njere naMwari. Ndokubva ndauya pano. Akabva andisa kuna sekretari. Ndobva ndataudzana nasekretari ndati akapiwa mari dzangu akaseenzesa. Ndikavataurirawo futi sekretari kuti ndakazomuona pakupera kwema-election. Akanditi ndichakufonera. Zvinokubva ipapo pakapera ma-election kusvika nanhasi hapana kuuya mafoni. Saka ndabatana neuyu ndobva ndatenda kuti mari yangu zvichiwari yakadzi. Saka ndauya pano. Saka imari baba yavanayo. Mari yakasara apa yai $200. Ndatiine vava mari yenyu mari varikundinzwa here
ndingozindwa wonke Ndingasimple. $200. Ina baba. $200 munoda kune baba. Sautauri kuzwa ndikubvunza aiwa njere shomani ukukura aiwa ndetsere wewe baba. Waka kudhimanda mari yamakabhadharwa service charge unoona kuti matsaka kuitire basa kana kuti yavakabhadhara yandakanga taenda kwavari ndichiti ndibhadharei mari vanondonditorera mari kune munhu aifanira kubhadhara ndoba ndika kunzwisisa vakazopuhwa mari iyoyo sanzi vakapuhwa ndobva vadya handichazivi kuti kana vasina kupa vanenge vakadya ndokunge vakapiwa saka ndada kuti ndinzwisise nyaya mbiri kuti muri kuda kuti mari yamakanga mabhadhara semari yamakabhadhara kudare uno mochiti nokuti nyaya yangu haina kuzofamba zvakanaka mangochindidzorerai ndoki mari yandakabhadhara kudare ndozvandaa ndafunga ini saka kana iri nyaya yekuti makanga vashanda basa vakatopiwa mari asi havana kuzokupana chirega ichinzwa kwavanhu mbango inzwe iwe irapa vape matsaka pamusoro yechivesi ndichirememba baba vakauya 2018 vachiti ndakashanda mari yangu handina kupiwa mari yangu ndokubva vauya nemunhu anonzi Mr. Office vauya naye kuofisi kwangu takaita basa takaita mapepa emalet of demand tichienda kuna Shai aiwa manager wepacheguti hotel adaro taisa mapepa edu takamboita kwe2 months zvakanzi isusu munhu uyu hatisi kumupa mari takamukontracta pano saplamba kuti agadzire matoilets ayo akangouya ndokubva asiya aronga tumaplambing take haana kuzouya kuzopedzisa basa kusvikira isusu tazonoengeja umwe contractor akauya kuzopedzisa basa rake saka mari yake kunoku uyu hatina ndokubva tadzora shoko zvakare kune uyu takati kwawakatiti kune mari yako kwiyo vari kuti hatina mari yako hauna kupedzisa basa redu wakasiyira basa panzira saka nyaya semamiriro ayaita pari zvino ndeyekuti iwewo wakutoenda kwachief kana kuti kukoti wonoita masamonzi ekuti ichitongwa kune vanotonga ava vari kuramba kuti hatina mari yako ndakashamisika mangu ndichiona samoni richiuya richikirema mari yandisina kupiwa kucheguti hotel uyezve pasina cheguti hotel yacho ava ndevekwamizidavhudka saka ava ndovane mari kuhotel ndokwavakashanda basa ravo isu hatina chatetichiziva toenda kunzwa batsira taura nyaya yacho oda kuti munhu anofanira kupedza zvese ndinhingi vane mari yengi vapi ane mari yengi ndiani ndouiri wekuhotera kuuya rudi uyu ndiye ndakapotera kwaari kuti andibatsire ndikanzwa akatora mari yacho saka ari kuti udini ani uyu nhasi ndo pari kuitaura statement yari kutaura muno kuti makanzi amuna kupedza basa nhasi ndokuzvinzwa vantu kuti vakatora mari vacho vandiyafuna kudana ari kuti ava vakatora mara ndopatachikwenda pekuti aiwa amupana kurwisaniswa imakanga maenda kunoiye asina kupa munhu iyeye ndiwatofana kudeedza munhu atiudze kuti aiwa mari yamuri kuda baba ndakaitora ndikapa ava toona munhu anechi ane mari yenyu ndiyotipa mari tokupai mari anogona kutaura chiri munhu wacho sezvekutaura saka ngaataure iye ngaabedziwe inini ndichangotera zvinenge zvataura kuda kubatsirwawo tati baba toda kutedza munhu asipo pakati penyuritwa neanopedza chi anopedza nyaya yedu wamakaendera makati mari akapa ndafana ngaarapa ava vachimubvunza wakandipa here plasi makaendako here kwete wandakabata ndiye akandisvitsa kune vanhu nhasi ari ku handina kunzwa kuti anofanira kuuya chatiri kuda kupedza kuti titsvage pane mari yenyu aiwa kwavakashanda ndokune mari wazvitapedza makuti tine mari yenyu isu mauya kuti tikubatsireka muchazopesera makuti mambo ane mari yangu
Andi saka mazotenda kudzivisa kuti mari yamukuda ndeyekuti ava nokuti kubasa kwavo kunobhadharwa maservice charges handitika ndokuti mari kwamuri kuda makabhadhara kuti vakuitirei basa right avo vaenda uko kubasa avo vanhu vekubasa uko vakavaudza kuti basa ramuri kutaura iri baba vacho ivavo havana kushanda handi mapazo havana kuita basa saka hatina mari yataigona kuvabhadhara semuvanhu ivavo ndovoti takapa mari kune avo saka ivavo ndotofanira kusunga kuti vauye pano padare munopanzwa baba saka ndozvataakuita sedare kwete nhasi saka nyaya yenyu nhasi ndi8 handizvi taakuzoya pana pamusi wa22 Mei tanyora mapepa ekuburutsa kuendesa apo kuti munokokwawo kudare kuti muzobatsirawo dare ramambo munyaya irimo yanhingi ari kuti panyaya yake yebasa makatora mari mukapa kwaakanga aendesa nyaya dzake vekunyaya idzodzo havana kuzobhadhara saka nyaya inongoramba iri pamuri vanouya padare musatoi 22 Mei totamba Friday asi Friday ka tinotamba Friday imwe chete touya pane imwe yacho zvakanaka vamutema saka itingi tikadaro togona kubatsirika